shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane wotokotadziranuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane wotokotadziranuka. Ngoma kusimuzi moyo makadizve ndiripo makadini aiwa tiri nani zvedu uri seupenyu aupenyu uri nani aiwa tinotenda ngoma kusimuzi vanobva nekupi ndobva nekuda Gweru Midlands alright wo ndimi vari pakati apa vanoswitcha vakadaenda kushona vanosasa vakadaenda vanokuluma tikakuluma alright aiwa zvinofadza ndingada kunzwisisa kuti mukoma vusimuzi tisati tapinda mukati meusungwa kunzoko vanga vane mhuri ndanitori nemhuri nditori nemudzimai nevana vanokwanisa kusvika 2 aiwa tinotenda chii chakazoita kuti mukoma vusimuzi vazomuka vamukati meusungwa zvakaitika ndezvekuti takatozongofunga kuti upenyu hwaoma ndirini 2008 saka tafunga kuti upenyu hwaoma takazongoti ani munoziva kuti pakuwirirana paushamwari ndikati tinoonesana kana ndikati inini apa ndaomerwa apa saka ndazowana dzimwe shamwari dzakatonditi aiwa togona kuto isusu tine muraramiro watinoita saka unogona kutijoina kana uchida saka nenyaya yekuti by then ndandisina hangu option saka ndakangojoina ndokuchitanga kuita marobhari but zvakangotora a period of around 6 months but zvakazoitika manje ndezvekuti during that course yemanhingirinzi marobhari kwakatozofa munhu saka munhu azofa papaya unoona kuti ini ndakakurira ndiri munhu aitoenda kuchechi ndakatorerwa tichitoenda kuchechi saka kufa kwemunhu kwakanipanikisa zvekutoti ndakazosuka pakunetsana nevanhu vava ndikati boys inini handichadizvi because kana kutanga kufa saka upenyu hwacho tinoita kurarama upenyu hwakaita sekuti toti patinoda kuraramira panofanira kufa munhu patinoda zvingafamba saka takasuka kunetsana then ini ndobva ndakatozosiyana navo ndofunga kunana June then September 2009 I think mapurisa aingoita ma-investigations avo nguva iyoyo ndopa ndakazosunga ndopa ndakazopinda mujeri 2009 September. Alright, ndoda kuti ndikudzorei kumashure zvishomanana tisati tasvika pakuzopinda mumarobharies. Mukoma vusimuzi vairarama nei? Because pakutanga driver makombi ndobva ndazenga because by the time yandakatochinja ndakutoenda kumarobhari ndaitoita zvema-cross border zvazvino ana malaita exactly ndaitoita zvema-cross border zvazvino saka what happened ndezvekutoti by then mudzimai wangu anga padhuze nekusununguka saka ndakangoti mina ndikutombogara muchana at least asuke pakuita sei pakupona saka pakugara time yekugara iyoyi period ndofunga munotonziva kuti ndataura nguva yakati 2008 ngati kubva kuna December kusuka kunana June 29 ndio period iyoyo yekutoti yandandakangogara saka pakugara papai ndakatozoona sekuti zvinhu zvayooma zvokuoma zviya zvekutoti ndazopedzisira ndakutoti alright mina ndingoita zvese zvangudi zvangouya otherwise kumashure kwese ndaingoshanda ipapo ndo pandakatozongoti
Unoona ndikati zvimwe zvacho ifunga kungoregedzera funga kungoti because pambacho panenge patoda kuti pfungwa dzinyatsodzika semurume unyatsofunga zvakadini but takangoregedzera kungoda kutora the easy way out anono saka patakati alright ngatingoita izvozvo ndopatakazosvika pakuti handi ndanzwa sekuti pachikomana kana kuti seboys tinopanana mazano nyaya idzi dzakatanga sei kuti muzonyatsoti rega ndimboita ndimbozama tichizopinda mumarobhari? Alright, zviri kuitika ndezvekudai so nekuti dhiri iri harizi dhiri kare kuti toti ndikuzviita nhasi ndingosangana mukomavhusi ndototi kona mukomavhusi mozi zvinhu zvakapresa but inini ndinekadhiri kangu kandukuru wako kuseri. Alright, zvazvinoita mai ndezvekudai vanhu ava havasi vanhu vananga ndisingazivi because nguva handi munoziva kuti marengi meme time yandaidhiraivha makombi papaya timu irori yarinotambira stere kumarengi saka mune muchitoziyana kuti uyu mbavha uyu chichi ava ndiwe kusecha ava ndiwe mune muchitoziyana ipo pamarengi because vanotandarira stere kichi marengi papa saka vanhu vandaingoziva ndinoziva kutoti chi saka zvokutoti chero pataitaura nyaya dzimwe nguva kumashure taitotaura nyaya toziva zvavari kuita ndistavo so zvinhu zvokutoti chero ivo hazvina kurema kutoti vadii because inini ndaitodrive saka vaida munhu anoita sei anodrive saka hazvina kutovaremera kutoti because zvinhu zvataimbokurukura nazvo zvichingotaura munomboita sei hatodai but sina basa nazvo by then because taita sei taitoitawo but ipapo manje anoona kuti semunhu wekuti unenge wakangogara usina zvauri kuita panguva iyi zvakava easy kuti tingoti okay let's give it a try. Asi kumashure kwese ukoko kwanga kusina dzimwe mhosva dzakaita kunge idzodzo dzere kana kuti sevanhu vamaitoziva kuti ava vanosecha vanoita sei hapana here pamaitomborwa trip yekuti motoziva kuti ndinavo vakomana muno muvari kusecha mota mota zvanga zvisingaiti because kumashure uko munoona kuti vanhu vataitotarisira pasi anoona kutoti because sometimes taigona kuti tikaonera kutoti vada kusecha because zvavaiita manje akomana especially mazuva yako kwaitika nemapikawa papa kunenge kwakazara mumaterminals memeo saka zvavaiita manje ndozvokuti iye anoenda padhoo suka ovhara dhoo kunge vanhu arikuda kudii ngarikuda kupinda kuti saka vanhu pavanenge vachikurudzana exactly vamwe vanenge vachiita sei vachisei saka tai tikazoona zvinhu izvozvo dzimwe nguva taitopedzera takutonetsana because unoona isusu ndopanga pari pabasa bedu saka vaiti munhu akasechiwa papaya vanhu vava vanenge vari bhozi ivo vakasecha vakutotiza saka vava vafanana nemahwindi anenge achishandira imwe ndo anenge akunzi ndo aita sei asecha saka zvinhu zvakadaro tatisingaziona tatisingatenderi kuti zviitike tichiziona but techingoziva kuti ndinhingi anodai but time yataita izvozvo hata tisingatombotenderei izvozvo handi maudzwe mimi mukomavhusi muzi kuti no shamwari isusu chinhu chiri kutomboita kuti zvinhu zvifambe tiri kurova marobarisi makazvitambira sei? infact hazvina kutanga saizvozvozvo hazvina kutanga kunzi tiri kurova marobarisi pane gemu redu datida tonoita saka toda munhu anoita sei unogona kuti because ani munoona kuti pakutanga papaya ukagara waudzwa kuti tiri kupara mhosva vanenge vachityira kuti unogona kutodzokera kumashure ati da munhu anongotibatsira tongodii 2 minutes tadzoka tapinda mumota taenda unozozoona wava ikoko kana dzimwe nguva unogona kutadza kuzoona because unogona kuzonzora kuti iwe mira panapa paka panapa iwe wopinda woita zvavari kuita zati alright go handi unzova kutoti alright taona mari yakati saka zvazvinoita mai ndezvokuti inini unoona ndisiya panze 2-3 times andika but ndenda kuda ndodevelopa curiosity kuda kuziva kuti mukati murumbo chichi kunyatsoitika chaichaichai anoni saka nenyaya yekuti vanenge kuziva kuti iwewe watove nedzimwe mhosva dzauna hachavanzi manje ane munhu no papa tichidai papa tichidai watonyura kudhara ane munhu saka pakutanga zvinenge zvichiita sekuti zvinhu zviri straight ndikuziva hangu kuti vanhu ava matsotsi handiya but
tingati modus operandi handinatsoziva kuti vanooperator sei but pandinopinda ini ndopinda kunge zviri innocent handiti but kana ukatove nemhosva waani nawo kunzwa kutanga kuva open wozva kutoziva kuti tichatisa pasina sandopa unozotanga kuona kuti okay alright parudai apa parudai but watove mukati zvichida kuti kana wakutokontinua kuti wakutoziva kuti izvi ndo zviri kuitika zvichida kuti inini hangu because pakutanga kechi2 ndangoti ameno but 6th sense yaitongondudza kuti gara matsotsi mbavha idzi inini hangu handidi kuba pandoko ndazorealiza kuti still inini ndoti handidi kuba but ndini ndikutofacilitata kuti vanhu vabve point A to point B zvichireva kuti ndini ndiri kutomastermind kuba kwese because kana ini ndikasavapo inini vanhu havakwanisi kudii havakwanisi kufamba ndopa ndakazoona kuti saka chuti takangofanana tiri kutoita chinhu chine handi pafirst robbery nini yamakaparticipate zvakafamba sei apa yanga isiri robbery research pakutanga yakatanga iri kahijacking because zvakaitika kwakuita sekuti imi manetsana nemunhu handika saa munhu tine munhu watoda kunobata watanetsana naye handika alright taenda papa tanosvika papa vhiringana nemunhu ya vhiringana nemunhu ya ani munhu sikanzi takutotora chi iri mota ani munhu because munhu unoona kuti munhu anenge asvikirwa anopanika handika kana kutotanga kutiza takutotora chi mota yacho tatora mota papa taenda andi munhu right taenda papa ko chii chiri kuitika unomuziva here munhu because unonzwa pakutaurirana papa kuti hapana kana communication inoratidza kuti vanhu vanodii vanoziyana unomuziva here munhu anopenga saka alright apa matitoita sei pekutanga handina kuziya inini because tangodhiraivha mota ndobva taenda nayo chi kulocation tanosiya zvanzi hapo after 2 days shamari mari yako type ipi papa handi takatodidiri papa alright ndatora mari takutodii takutoningira papa saka takuzoenda kechi2 papa maiti munhu yamanetsana naye papaya mota yamakaisa kupi hapatone munhu aitoida paya anmunhu zototi inini manje pazvinhu zvese zvatakazoita manje hapana kana 1 yakatengeswa ndakatoziva mota ini kuti because zvinhu zvacho zvatoita seti zvine vanhu vakadii vakati 1 day saka yaitikabva panapa yoita point A yozobva futi mupoint A yoenda point B handiti saka I think kwaitovharwa matrails acho toti yafamba sei saka zvakazoitika manje yakazonge sakuti tikaita kahijacking papaya mota iyaya ndio painozoenda futi mumarobhari ani munhu dzimwe dzacho ikazooneka kuti yakafa iyi yozongosiyiwa dzimwe dzacho ikaonekwa iri right depending nekuti inenge nemunhu anenge achida inongotengeswawo ndo maitikira akaita zvinhu zvacho maidzitengesa sei mota notiziva kuti motikari handiti panotengeswa mota munhu unenge une zibhuku remota pane maagreement of sale zvaifamba sei ipapa izvozvo zvinhu ndo zvazvinoita ndo zvazvinofanira kunge zviri but onaika munhu anotenga mota yembavha futi because mota haitorwi nembavha inotengeserwa munhu asiri mbavha infact kuti izonobiwa first panofanira kunge pane mbavha iri kuda mota ani munhu ingave mbavha iri musutu ingave mbavha panoita mbavha inoda mota ndokuti kuzonotonzi mota yabiwa because hapana kuti unoba mota iyoyo unotanga kutenderera uchitengesa kunge muriwo hazviiti panofanira kutanga paita munhu ari kuida mota yacho iyoyo and in most cases panonzi pabiwa mota vanhu vaba mota vanenge vasina kana urongwa hunoba mota but panouya munhu achitsvaga mota ane mari vanhu havana vasina mari anoni
vototi urit saka iwe kana uchitsvaka mota yakati ndo panozotanga kutodii panenge pane someone behind hakusi kuti hanzi munhu anongopa mota ongotanga kutofamba achiti nditengesa mota nditengesa mota aiwa iye wacho anenge achizoitora iye ndiye anenge achiziva kuti ada kuitei nayo handi matipa mota pane mota iri kudiwa nembavha handiti kozoita mota yekuti iri kutoshandiswa pabasa ko dzinenge dzisiri kuda kushanda pabasa kana kuti dziri kudiwa neimwe mbavha dzinoitwa sei dzinoda kubhrekwa here mune muchida kudzifambisa sei zvokubhreka inangwa handinambosangana nazvo but zvazvinoita mai ndezvokuti munhu wacho anenge achida iye hauzozivi kuti ada kubhreka ada kutengesa ada kuti because pakudiwa kwemota kune chain vanhu vanoenda paground chaichai havatotombozivi kuti mota inoguma sei kazhinji zhinji vanhu vanenge vari paground vava vanonotora mota kutanga kutoba mota havatombozivi kuti mota inoenda kupi inozonobhrekwa inotengeswa inoita sei saka vanhu vavaya manje vanoba vari mumaofisi vavaya ndo vanozoziva kuti mota yaenda kupi imi munongogumisira pakutoti mota yatorwa nanhingi kana kuti yaenda kwakati mogumisira ikoko nekuti chairo ndibvunza ndiri sekutaura kwachaita kuti motikari neichitozikanwa inenge yakarejistwa inenge yakaita sei zvekuti inogona kunzwa mapurisa akumaunta maroad block chichimota yakabiwa kwakati vomaunta maroad block dzimwe nguva unozonzwanzi yawanika dzimwe nguva inobva yaita sei yarova saka ndosandari ndibvunze kuti saka pane dziri kudiwa pabasa rekuti kana takuda kubuda ndo mota yedu yekuroisa mahitsi kozoita idzi dzine dzatogara dzine munhu ari kutoti ini ndiri kuda mota dzinozoshayika dzedza ndo dzanoda kuti tione kuti dzinozofambawo sei ya kwakasiyana siyana ko dzimwe nguva dzimwe dzinotorova dzichitobuda kunze kwenyika chaichai dzimwe inogona kurova makuseni ande kuchitonoedza chaichai inenge yatove peace because zvinodhipenda nekuti vanhu vacho vaitora vacho vari kudei mairi because kazhinji zhinji as long iri lokali panapa kwa machances okuwanikwa ari hai but kana ikadamburwa haichawanikwa ikabuda kunze kwenyika haichawanikwa saka dzamunoti dzoshayikwa dzedzi I think zvinhu izvozvo zvokuti tits either yadamburwa kana kuti yabuda kunze kwenyika chete kuti inini hangu zvimwe zvacho tine dzimwe takutoita kungofungidzira because handiti munoona kuti zvinhu zvandisina kupa mazviri kunguva yakareba but ndichongobatanidza zvangu nechi zvimwe zvanine ndichinzwawo kutoti zvinodai nditoona kuti okay saka apa zvinodai but mameni ningirikinzi kubhreka nekubudisa kunze kwenyika ndo zvinhu zvingatoita kuti mota inzi yashayika saka dzimwe andinoona kuti inogona kutobiwa yozonzi maybe yazowanikwa yaita accident ndo painozodiscover kuti mota yaya ndo yangapi inenge yachinjwa but inozongowanikwa handi mataura parobari kuti pacar hijacking kuti ndo matangira amakaita sei amakaita ko pamakatanga marobari kuti maakutoenda muchitonoziva kuti nhasi tirikunorowa pakati zvakafamba sei ya munoona kuti isusu hatina kuzombodaro manje because zvimarobhari zvacho munoti zvacho zvimarobhari zvine musoro zvazvo zvokutoti togona kungotenderera mutauni handiriya tongoti kana kuti tongoti taona something ipapo takutoti takutobata munhu kana takutobata nzvimbo kana kuti chii zvakazitombori zvimarobhari zvine musoro zvokuti ungatotaura kutoti hanzi ndatutu zvinhu zvokutoti zvinongomukira mumakumbo ipapo zvokutoti tinge chingotenderera chingotsvaga kuti chero chazo zvatasangana nazvo zvokutoti saka because handiti munoona kuti iwo matsotsi aya mune maranks kune mama ari pamusoro kune mama ari pakati kune mama ari kuzasi saka pane vanoita organized crime vanonyatsotsvaga information vodini vodhila nevanhu mainsiders and stuff isusu hatisati tatombosuka because by then tatiri vadiki because ini ndakatosungwa ne 25 years tatiri vadiki saka zvinhu zvataita zvinhu ndozvokutoti taingoita kuti zvingoita chete
And still 2008 gore roro ndaiva hangu mwana mudiki but ndainyatsoziva zvinhu zvaa zvakaita se zvakapresa zvaitonyatsodzora here zvoni maitoti no zvinhu zvatofamba ya manje unoona kuti inini manje semunhu aitoshanda aitomboshanda ndaitokomba izvo zvinhu ndakazozviita ndasungwa manje kuzotanga kukombea kuti but alright papa ndakadai ndakombea nekushanda kwandaiita ndikaona kuti pandaishanda ndaitowana maritenzi atori nani inini chimbabva hapana zvachakandipa kana zvokutoti ndikati paidzora zvokutoti chii zvinhu zvokutoti unenge uchingorarama zvokutoti fanana nemunhu atotengesa musika kutoti ndangoenda ndangowana zvokutoti ndingodya ndikudai but hapana zvinhu zvokutoti ndikatozo ndo zvinhu zvakazoita kuti ndisuke pakutozoona kuti saka uraiti zvinhu zvandikutowana mazviri izvi kana zvakutokonzera kuti munhu afe is it worth it kuti ndirambe ndichipeswa zvinhu zvakadaro sando ndo chimwe chinhu chakatozoita ndisuke pakusiya manje kuti no inini zvinhu zvakadai because dai zvakatondipa maritenzi pamari nani ndaitogona kutonama ndichitoti ichi ndichitoenda mberi but ndakatozoona kuti inini to be honest handina kana zvinhu zvandakati zvinobatika zvandakaona zvokuti ndakatowana pakuba kwanga kungori kungo from hand to mouth andiri zvinhu zvacho zvanga zvinakara basa zvokutoti ani mwene zvototi izvozvo zvinenge wakutokompeya zvinhu zvawakawana handiti neperiod yacho wozokompeya nezvakazosvika kwacho unoona zvinhu zvacho zvinozotanga kurwadza manje kuti chii kozi pakuwana chachacha handina kana chandakawana ndikatonyeka handina handei patakazorasikirwa neupenyu zvakafamba sei right saka zvaitika maende zvokudai so handiti ndakudzai papa kuti panoda kutorerwa munhu chinhu munhu adi handi saka zvaitika maende zvokutoti especially ndikati pathat particular case handiti munoona kutoti munhu ada kutorerwa chinhu chake muvanhu handiti saka munhu anogona kuridza mhere woaleta vanhu saka zvichireva kutoti munhu achifanira kubatwa kuti asaite sei asati but vanhu vatineti navo manje vanhu vane vakatapa ane munhu ende inini manje ndandisati ndatomboona kutonzi munhu anofira mumaoko emunhu sei ane munhu saka zvakaitika papa ndezvokutoti munhu uyauya akatobatwa maida kumutorera chi mota abatwa papa manje saka zvaitika ndezvoti inini sadrive ini ndaingozosvika pakutoti munhu abviswa kudriver seat ini ndakupinda mudriver seat ndakuita sei ndakuchaya saka ini ndiri kutodriver iwo wane munhu kumashure handiti kuzonzi alright turn up hangatinosiya munhu no saka what happened ipapo ndezvokutoti munhu uyauya paakabudiswa mumota unoona munhu anofanira kubuda kaachizvifambira kana achikambaira hake handii but uyo ari kubuda achiita zvokudii zvokudhonza ndobva ndabvunza kati boys ko type ipi zikanzi aiwa achaita bho alright but unoziva haana inotaura zototi chero pakubva ipapo pfungwa dzangu dzakaramba dzichingodzokera pachingi ipo paya zvokuti ndati chichiri mbonyatsoitika panapa zoti that day mota iyo yakangotorwa hapana zvatakazokwanisa kutoziri mota ikaita sei yanga iri zvimakorona zvinhu hatina kana zvatakakwanisa kuti wozi ndakazoti inini ndichatokwanisa ini ndobva ndanoisa mukapaki ndobva ndaenda ku ndobva ndakapedzisira ipapa zvakandiremera saka mangwana acho manje pandakanodarika nemunzvimbo iyoyo ona vanhu vakaungana panzvimbo papaya vakaungana panzi pane munhu awanikwa afa papaya ish hazvisi izvi zvazvo zvinhu zvazvo inini apa ndotoziva kuti ndo munhu uyauya obvious hapana munhu mubhodzi ndo nzvimbo yacho chaichaiyo pane munhu awanikwa akafa ndopakatanga kunetsana kwangu nemafesi angu boys papa nezuro manga muchiti munhu uyauya
but pandadarika papa zvanzi siriende ani munoona manje but all right but zvanga zvakutondiramira ndikati inini manje kana kuri kuti ndo upenyu hwacho kudai inini boys handichadi saka takaita kunge takakwesherana like so kuti iwo wakuda kubuda sei amona even pakusunga kwangu iwo hawana kusunga hawana zvokutoti ndakatozofungidzira kuti maybe vakatondisungisa ndivo vachitoda kundifikisa kuti ndisendadi because ini ndakabva ndaramba zvokuramba zvezvo kuti aiwa ini handichadi saka ndakazozofungisa kuti maybe all right sezvo zvadaro maybe vakomana ndo vatozodii pandakangoti weli because munoona kuti saizvozvi so tikati hande mutengi umu toda kunotorera munhu akagara chinhu ini chero ndikasvika ndikamira so handii mukabata munhu iyoyo kana mukamukuwadza inini ndiye ndatomukuwadza handii because tatobva pakutanga panapa chiti toda kunodii zvakuti azobata ndiani azoita sei ndiani ikoko zvine basa hazvino sandoyo nyaya yakaitika papa kuti tadzopedzera takutoti honai kama takatosvika pakuuraya munhu honai saka ivo vanga vachiti aiwa akauraya ndeuyu because akanga adhakwa ndaiwa isusu tauraya tese because saka nyaya iyo takatonetsana kwenguva yakareba zoti tazopedzera tisingachataudzani because ndapedzera June, July, August, September ndo pandakazosunga saka mapurisa achisvika maizvitarisire kuti vanga vauya vachikusungai zvazvinoita manje munoona kuti chini kana watoende mhosva unenge uchitarisira kungosungwa anytime because kufamba chaiko chaka mutauni chacho hamufambiki because ndinochifungidzira munhu wese uri kupesana naye akakutarisa ndinochifungidzira kuti pamwe vari kutondiona pamwe ndio mapurisa acho pamwe handimunoona hamutofambiki saka zokutosunga unenge utoziva kuti ndogona kutosungwa anytime but ende mukatarisa vanhu vazhinji vanopara mhosva kazhinji vanoswera vakarara masikati anotanga kufamba pakunoita chii rima papa apa hamutofambiki because dzimwe nguva unogona kuti maybe munhu ndakamubira because unoziva kuti uchifamba mutauni unogona kupesana nemunhu so munhu akatarisa kana kumashure kwako unongoona sekuti akatarisa iwewe akatarisa zoti unogona kutoona munhu achitotendeuka mutauni muyame achitotanga kuchekerera asina kana munhu amudzingirira nyaya iyo anenge angoona kuti apa ndogona ndasangana nemunhu adii handizi saka zvokuzosungwa manje ndaitoziva kuti one day with the other because mhosva dziya as long zisina munhu anenge achitotsvaka handi maenda kukoti mchisvika kukoti makatongerwa nguva yakareba sei kukoti pakutanga ndakatongwa ko ndakatanga kutongerwa marobhari ndakatongwa around 119 years saka after 2 years ndo pandakazotongwa death saka 2 years dzodzo ndakagara kukama then after 2 years ndo pandakazotongwa nehigh court death sentence 2011 muchiona jaji achitaura kuti chamwari ndakutongera 119 years makazvitambira sei pakutanga semunhu anga asati atomboenda kana pamukoti kana kuti ine handina kuvhunduka isachi pandakaita chivevi zvinoitika here zvinhu zvakadai zvokutoti ndakazotora sejoku kuti kuti ari kurevesa dzototi pakuzogara mucheno ndopazotanga kuti saka zviririri nai dzototi chero pandakazotongwa death after 2 years papaya handada kutoziva kuti okay kana izvi zviri lesa izvi zvisvika pakutonga makore akawanda kudaro zvichireva kuti iyi kai ini ndanda kunzwisisa futi kuti mashandiro anoita chii makotsi because animuna kana mujere papa mune muchitotaurirana muchitoonesana saka pakutanga chaipo
nangoita kunge chiveve handina kunyatsonzwisisa handina kunyatsonzwisisa ko pakazouya pakunzi death pakazouya pakunzi death manje ndandina kunyatsonzwisisa because inini before ndiende kukoti ndandida kutoziva kuti ndochinhu chandakatarisana nacho so emotionally panotaurwa chinhu papaya zvinototriga because ende chinhu chakaita kuti zvive wesi manje pandakazotongerwa rufu munoona kuti mai vangu vanga vatoripo ipapapa wakazvitambira sei havana kana kundiratidza any emotion kana chiiwo but zvinhu izvozvo vakatozotanga kutozotaura nezvazvo vakutondishanyira ndiri kusendera do ko mukadzi nevanhu vachinzwa kunzi baba tomboti pekutanga vanzi 119 years vozonziwa futi vakutonzi aiwa takvatongera rufu by then havana vangu vanga vari vadiki ko mudzimai mudzimai unoona kuti zvinoita vanhu vechikadzi manje vanhu vechikadzi vanogona kusaratidza maemotions avo because anogona kutoratidza kudi ushingi chero zvamuafekta chero zvaita sei anogona asiyana nesu tisu togona kutongokasika kutongoratidza maemotions but vanhu vechikadzi vanogona kutoita sekuti hapana kana even achirwadziwa nechemukati anoona manje saka hapana kana akambondiratidza kutoti kusara kwemukadzi wemukoma wangu nde akatochema because pandakatotonga pakutanga angatoripo akatochema mukadzi wangu because ipapo anga asipo because hanzi akatoti akukota ndiende akatozoya ake kuchera but haana kutozombondiratidza kana kutoti chichichi amai zvekare vakangoratidza sekuti zvinhu zvese zviri chi but vakangori kushinga toti nhasi unoyu mawaniswa mukana zvichida pamwe pane vamwe vamakambowajeka kana kuti vamakabira mawaniswa mukana wekutaura navo mashoko amungada kuvaudza munoda kuvaudza kuti ya munoona toti especially because handi munoona izvozvi tiri kuverenga kuti ndakauraya munhu 1 but pane vanhu vandakatouraya emotionally nenzira dzakawanda kusanganisira hama dzangu saka vanhu vese ivavo vakaaffectwa either way saka munoziva toti zvafanana inini ndiri uko kudeath row ndakasuka pakugamuchira kuti no inini I deserve kuurayiwa because hapana chimwe chinhu chandingagona kukorekta marongs andakaita ani munhu ndakatosuka pakugamuchira kutotambira kuti no inini I deserve kuti mutongo wakati ndatokupiwa utori just kwandiri nini as an individual kwete kutoti nini kwandiri ndakatosuka pakugamuchira kuti mutongo wandakapiwa wakatondikodzera but then munoona toti chero ndikati inini sorry chero ndikati ndiona sekuti mawedzi acho anenge akatoreruka ndikuona kuti ndakakanganisira nharaunda munhu wese akasangana neni kana kuti akandiziva ndakakanganisira vanhu vakawandisa zvokutoti munoziva kuti chero vabereki vanenge vane tarisiro yavanenge vainayo nefuture yemwana ende haisiriyo dzidziso yavanenge vakura vachikupa saka zvinorwadza zvokutoti because izvozvi mai vangu vakazosuka pakushaya nebp nenyaya iyoyo ani munoona zvinhu zvimwe zvokutoti nditoverenga kuti vanhu vari kutoramba vachifa nekuda kwezvandakaita izvozvo ani munoona mani saka chero ndikati sori chero ndikati chii ndogona kuzitaura ndizvozvo anganisa hangu but I think pain yacho ndichatonopinda nayo munhu because ini mandiri chaimo handifungi kuti ndichapora because damage yacho iri beyond zvokutoti amen but society takaitadzira munhu wese akatondiziva zvisinei nekuti nenzira ipi akangosangana neni hapana wandakasangana naye ndikaita zvakanaka
Unoti vese vandaisangana navo ndakatovasiya vari pachimiro chiri wese than zvandandavawana vari. Ndizvozvo. Handei muchizonzwa kuti death penalty yabviswa maakuuya palife makazvitambira sei? Isusu hazvina kutangira ipapo manje. Isusu zvakatangira 2017. Unoona 2017 kwakaita nguva yekutoti tanga takuda kuurayiwa. Because kwataive kwanga pasina secret zvinhu zvese zvaitika pachena. Tanga takuda kuurayiwa. So kutoti takatosvika pakutoti okay ndo zvatovepo. But pakazoitika that change yakaitika nanhasi mukabvunza vanhu vazhinji vanga vari pachimiro icho cheyama vanokuudza kuti ndo yakava turning point yekutanga kuva netariro yekuti okay saka zvinhu zvinogona kutozoita nani zvichireva kuti zvese zvakatozouya kumashure isu tanga tagara tatozonera kumashure kuti apa patave apa munoona kutoti saizvozvizvo pakapinda mutungamiri wenyika takanzwisisa kutoti munhu anonzwisisa patiri. Saka iye kana akati iye isusu tiurayiwe zvichireva kuti anoti tiurayiwe achiziva zvaari kutaura handiti. Iye akati tisaurayiwe munhu ari kutaura zvaanodii zvaanoziva because upenyu hwakaita sei hwakararama. Zvakasiyana nemunhu ari kungotaura because unoziva kuti vanhu vazhinji vanenge vachitaura nezvemujere asati aramuuya musi anouya mujere chaichaiye anorara achinzwa mudumbu because anotanga kuona reality yacho kuti zveshuwa panapa ndo mamiro akaita zvo. Saka munhu anenge akatobva mazviri anenge achiziva kuti munhu anenge ari panzvimbo yakadaro akadii akamira sei. Saka takabva tatoziva kuti akomana apa kapa munhu atopinda uyu because isusu totomudaidza chidi mukondemu ndo mudaidziro ataitomuita chitoti mukondemu azodii apinda mukondemu apinda. Saka tatoziva kuti zvese zvakatozouya kumashure because 2017 2018 ndo patakatanga kukonzidwawo pamaamnesty ani munhu. Saka takatanga kupemberera zvokutoti nanhasi chikamu chese chinongouya chete tinenge tichingopemberera zvoti handiti munoona kutozouya kutotaura saizvozvizvo mufaro watinenge tiinawo zvokutoti handigone kuisa hangu mumawedzi but tine mufaro wekutoti tinotoziva kuti tane tariro rekutoti pataimbovhiringa papaya dzimwe nguva takugona kutozopiwa mukana kutopagadzisa togona kusapagadzisa pavanhu vatakavhiringa chaichavo ani munhu. Saizvozvizvo tiri uko tatisingatenderwa kudzidza munomu patakauya kuno kuti takazotanga kutenderwa kudzidza stuff handi. Saka ini ndakatochuza kutoti inini hangu ani because ndakatoita diploma pastoral studies in church leadership. Izvo zvinhu ndiri kuita rimwe rechi2 futi handiti kuedza kuti at least papaya patanga tiri destructive papaya tofanira kutonoita constructive tonochinja. Saka pakamboda kubviswa death penalty kumashure uko zvino todaidzwa apa payakazobviswa takati Mwari ngaaropafadze vanhu vauya nepfungwa idzodzo because inini chero ndabva pane vanhu vandakagara navo vandaiziva vari ikoko ani munhu ndaitoziva kutoti vanhu ivava vari panguva yakaoma sei. Saka kuti payakazobviswa dzokutoti munoona munomu tikatosangana tinombobvunza ichokwadi here kunge sekuti tiri kurarama pamadreams like kutoti pamuzi chamuka zvachinja kuti hai papa taitamba papa zakadadi ani munoona mani. ya saka ndanzwa mufaro wamuinawo handiti tomboti zvichida masanganiswa nemhuri dzevamakakanganisira ndanzwa muchiti hongu sori inogona kureruka asi marwadzo amuinawo mukati menyu akakurisa
munenge muchida kupagadzirisa sei nekuti ndanzwa muchiti iko zvinezvi takutombokonzepwa pane zvimwe zvinhu zvekuti takupiwa umwe mukana wekuti tinogona kuenda tichinogadzirisa munopagadzirisa sei ya inini shungu dzangu dzandaiva nadzo ndizokutoti at least kana ndikawana mukana wekukumbira ruregerero direct mavari vanhu ivava kutambira kusazotambira pano ndokwanisa kuita sei because unoona toti zvinizvo zvorundirwadza maybe zvingandirerukira kana ishuviro yangu yekutoti kana ndikawana mukana iyoyo ukwanisa kutoti ndiite sei ndikwanise kana kutovakumbira ruregerero kana direct kana indirect either way zvinokwanisa kutoti zvisvike mavari ende ndiwane futi response yavo kuti ivo vati chii maybe zvingandipa kusununguka hande pamagariro amakaita muno makagara zvakanaka munomu zvamai manje handiri kudza kuti ndakatoita diploma 1 izvo ndiri kuita diploma rechi2 unoona toti ndiri mujere munomu ndakatodzidzira kugadzira maredhiyo mafoni ini ndakasunga kune mafoni ekudhara aya but ndakwanisa kuverenga kuti izvo zvindogona kutobata foni kunge sekuti ndagara ndichiishandisa nekutodzidza kwandiri kutoita chichiyande of course software handisati ndakwanisa kuita sei but hardware ndokwanisa kutoningirira maredhiyo chichichi nditogadzira zvose ndakazvidzidzira munomu mugariro wandiri kutoita izvozvizvi zvakatosiyana nemugariro wandaitoita kudhara zvokuti izvozvizvi ndofunga mukatotarisa kana bhodhi yangu ukenteri kuti munhu anenge akatogara zvakanaka pamwe kamaona kunge muri kupiwa sadza nesimenti sekutaura zvinoitwa kunze ya izvozvozvo chero chichikura isusu ndozvataiudziwa kuti kuchere vanopiwa sadza nesimenti but pandakapinda 29 zvinhu zvazvakaoma zvazvakatiomei because tatakachangobva panguva yenzara papaya vanhu vairwara chiti malnutrition nestuff but handinamboriona hangu sadza resimeni maybe raitoitika havo mumashure hanzi kurohwa inini munoziva ndine 16 years ndiri munomu ndingansati saka vanenge vachirohwa maybe vanenge vachirohwa but ini nanisati saka minoti ipapa munopatora sei kuti pa16 years andagara ini inansati ndamborohwa pamungapana nasekuru vakakutarisa inotombotarisa nasekuru pamene muchiska kuti kakati kakosumuka chete uko wangochiti chii munoona kuti chii vanhu ava sofa kunzwisana kwangu navo because ndo vanhu vanogara navo every day imagine 16 years sandiri kutaura kuti ndagara navo 16 years zvokutoti dai ndichivatya nhasi ndingadai ndakaonda but inyaya yekuti chii ane munoona isusu patakapinda manje ndo pakabva papindira dynamic ndo patakazouya pacorrectionary chichichi izvozvi sekuru haasisiri gadi sekuru correctionary officer kundigadzirisa takutoonesana right sekuru apa matitoita sei no apa muzukuru ngatidai tikuita zvinhu zvokuti bhozi iye ari pabasa handi ini ndakasungwa inini iye ndiye anofanira kunibatsira kuti pandobva panapa ndofanira kubva ndiri changed person ani munhu saka is not my enemy ani munhu wekutoti inini ndotoda help yake saka anozondirovere ani munoona manje aiwa ndati pajeke nekuti vanhu kana vachinzwa munhu achinzi apinda mukati mejeri inzvimbo yakashata zisingaite isine tingati redemption yamava muchambotaura ya ndizvozvo zvandandichimbotaura papa kuti munhu kana ari panze papa anotaura zvakawanda zvaanenge achifunga nezvaanenge achishuvira kuti dai zvichiitika kujera ndika but kujera rakangomira sezvariri harichinji ani munhu saka munhu kazhinji vanhu anozoti apinda mukati ndo panozoti takutoti aiwa shamwari aona kaini ndagara nguva yakati ndopanozoti saka panotogarika panapa panotogarika ndirika iwewe muitiro wako chete ndo dzimwe nguva ndo ungaita kuti kugara kwako iwe kuite sei because pane pamwe pekutoti unotoona kuti uyu munhu influence yakuda kupa uyu haiiti zvichireva kuti takufanira kumeka sure kuti
uyu pane vanhu vanoda maximum force chero panze vana wakavazvara pari pamba chacha pane mumwe vanoda kutsiura kwete mumadashamo animo saka zvinhu izvozvo hongu zvinogona kuitika hende especially kumashure uku haye zvino vazvishoma because vanhu vazhinji ndingati vava mumajere izvozvo vasiyana nevekudhara but hapazoshayikwe manje 1 or 2 andoni but magadzirisiro manje saizvozvo izvi nezvirongarongwa zvine zvichitaura zvezvezve zvakuita kuti munhu agadzirise behavior yake because anoziva kuti behavior ndo inozoita kuti aite sei but zvokurohwa ndizvozvo kana aripo anenge arohwawo anenge aripo handi but ini ndiri kutaura 16 years handisati aiwa ndinotenda mukoma Vusimusi ndisingazivi kana mune mashoko maybe pamwe munoda kusiya zvichida pamwe kune vamakatadzirana navo zvichida pamwe kumhuri zvichida pamwe kushamwari hama vari kunze ya munoona kuti kune vanhu vandakatadzira kusanganisira mhuri chachayo because izvozvi vana vangu vaitoshuvira kutoti baba koita vana vemunhu vandakatouraya vaitoshuvira kukurawo vana baba vane munhu saka vana vese ivava vakatosvika pakushaya ana baba nekuda kwemaactions kuvarairwa kwangu vadiki kutadza kufunga semurume saka ndaiti dai zvaivhira vakwanisawo kudini kundiregererawo because dzimwe nguva zvinogona kuva bundu mavari bundu mandiri zvichitiuraya tese but ndaitoti kana zvichibvira havo vandiregerere then tozoita kumukuru wenyika ya ini ndoda kutenda on my personal capacity andidika tinotera maredhiyo papaya tinonzwa kuchinzi tine mavendors for ed tine machiti unoziva kuti isusu ed wedu kumashure tatiri hatinati maeconomic detractors chichaande saka zviita kuda kuitawo prisoners for ed toita prisoners for economic development unoona kuti izvozvizvo ndofanira kuti ndiri mujere panapa ndofanira kuita something chinoita kuti ikonomi yenyika ite sei animo saizvozvozvo ndofanira kunge panapa pajere zvandiri kuita panapa apa pandiri kunge dai pachipiwa mari yebhajeti panapa pajere panapa tofanira kunge dai ndichitoita izvo zviri productive handi mari iya ichienda kuchipatara handiriya ichienda kueducation kuti pazoshayikwa vanhu vakafanana neni mangwana anongoona manje saka ndoshuviro yangu inini kutoti dai zvaibvira mikana iyoyo because izvozvizvi dai makandiona pandakapinda mujere naizvozvo you can tell kuti pane difference yakati kurei because maresources aya andakwanisa kutodzidza nekuita sei zvinhu izvozvo zvinofanira kuunza futi mareturns kupi kusociety since taimbokuvadza society tofanira kuzohila futi society aiwa ndinotenda mukoma Vusimusi moine nguva yatanga tichitandara tese muchinditsanangurirawo masvikiro amakazoita mukati meusungu ngatenda muri Zimbabwe ndofunga manzwa mukoma Vusimusi moyo vanobva kumidlands kugweru vachitsanangura mapindiro avakaita mumarobberies macar hijackings kusvikira pazodeuka ropa remunhu zvinova zvakazoita kuti vapinde mukati meusungwa vachitsanangura ndofunga manzwa vachitsanangura kuti ndakatanga ndatongerwa 119 years asi ndakazoiswa padeath penalty mushure mekunge dare ranyatsoongorora nyaya rikaona kuti aiwa ndinokodzera kunge ndichifira mhaka dzangu asi ivo vari kutsanangura vachiti vakazofarawo vaona mutemo wekunzi munhu atongerwe rufu uchibviswa ndofunga manzwa pfungwa dzavo vachitsanangura kuti inini dai zvaigoneka hurumende matigadzirirawo bandiko redu reprisoners for economic development kuti tiite production inozobatsira ikonomi yedu nesociety kunze ndofunga kumhuri dzevakarasikirwa kana kuti kumhuri yeZimbabwe ndofunga varamba vachingotsanangura kuti ndinokumbira ruregerero nekutadza kwandaiita dai zvaigoneka ndaibuda ndichigadzirisa kutadza kwandakaita ndakamirira Zim News TV zita rangu ndinonzi Frank Weseri chiri chisai.
isu kana mchiti oh wanatoti isu wanatoti wanatoti kana mchiti wanatambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe mukanda komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe mukanda komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe mukana